Kana wambotendawo kuti wo. Ah. All right, all right. Ndanyarara, ndanyarara. Ndanyarara kwacho. Ndinombobvise kuno kubaro. Eh, izvi ndingoita nechido changu. Eh. Ungoita nechido changu. Pane zvimwe zvidai zvo. Kana pane rimwe basa karoda kungoitwa. Bendo mashops. Oh, mten. Handi. Iyo maropa. Chivut. Ah. Kwakanaka. Ha, chashata chi. I'm so proud of you. I'm going to go to the regular system. Komana, raramba kupera zuva uchifara.